Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva asi chandingade vamwe vangatozopedzisira kuti neshamba asi hauna hembe here aiwaka area yatasvika saka tapedzisira takuti tikaita ino nhau toita iyo saka musanetseka nenyu nekuti kuramba wopfeka hembe imwe chete uyezve munogona kufunga kuti vamwe handisi kuchengeta mudzimai kuramba akapfeka hembe imwe chete tokukwasai kanai chero aiwa ndiri right hamba mule Zimbabwe ngiyadingelela sesihlangene futhi kolunye uhlelo lweneli luthanda inhlelo zeneli zithandayo ezenzakala eZimbabwe into ezenzakala eZimbabwe but abantu babe bebona ingani azenzakali but zona zenzakala bizela ngitshiro tinogara chikupai nyaya dzinenge dzichipisa nyaya dzekuti dzinenge dzichibva muoven nhasi uno tiri munzvimbo yeMount Darwin zvakare kwamatope apo tine nhau yenyoka yakaurawa ndokuzoonekwa mudumbu Mayo muine bhurugwa remunhukadzi mule Zimbabwe indaba le ngiyathemba ukuthi sake salitshela ukuthi kule ndaba esizahamba senze Darwin namhlanje indaba esilandileyo ukuthi kule nyoka eyabulawayo ngemva kokuthi abantu sebeyibulalile kwakhanya kulani kwatholakala ukuthi ile brugwe lezana impahla lezana ezigqokwa ngabomama ezangaphansi ndo nhau iripo muna kukanganisa kunzwa amanzwa chokwadi chaicho hanzi nyoka iyi yakaurawa ikaonekwa ine chipfeko chemunhukadzi Ndiona novana kunoku. Mwazoda severa musaize. Ndiona novana mngwe ndiwana kwenyu kunoku mimi. Unono ukira. Ni rai. Museni vana ungana wao. Brugwa nemushonga mishonga raba ufamba burugwa munyoka saka regai katitaure nevaridzi vemusha totaura zvakare nevagari venzvimbo ino totaura zvakare nasabhuku tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo zviriko here izvi rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba mule Zimbabwe ngalesi sikhathi sesizathi phela silinike indaba ngokugcweleyo lapha sizakhuluma khona lo sabhuku sikhulume labo makhelwane phela abahlala kulesi sigaba sikhulume njalo labantu abahlala khona lapha liza ukuthi bathini ngale indaba ngoba ibabayibona ukuthi kwahamba njani tagara pasi zvezvitaneta nekufamba tagara mukitchen uyezve mvura iri kunaya panze apo kwazivai mhuri yeZimbabwe ini ndinonzi Wilbert Matanga sabhuku wemamadimutsa village pane chiitiko chakaitika muno muvillage remadimutsa pakawanikwa nemukomana achibva pashopu ndokubva angoti regai ndinopinda muzvimbudzi zviri nani kumba asvikako ndopaakabvisa heti achikanda
parutivi. Asvika akanda heti parutivi, ndopa akabva aona nyoka irere padhuze nemba. Zvadaro akawana mukana wokuti zvairi nyoka, ndobva anodeedza vakomana vanga vari pakashopu kane panotandarirwa chinwa doro. Ndipo vakauya vakomana vaivapo pakabhawa, ndo vakazotora mukana wokuti vakati rega tirove nyoka. Saka vaingoti inyoka, asi yaitaridza kuti yanga yakaguta, kuratidza kuti yaiita seyakadya chinhu. Zvadaro vanhu vakazopikisana vakuti zvimwe inoita mazai nyoka, vamwe vakati mheno chayadya pamwe idasha, regai tiite kurova nerekeni. Saka pavakairova nerekeni padumbu, ndopakabva paoneka kuti yatsemuka. Vari kuti vakazoona muine chipfeko chinoratidza kuti ijira. Saka pajira riye vakatora chimuti ndokubva vaturaya kuchihaka kuti vadhonze. Ndokubva vaona zvachinenge chipfeko chechikadzi. Ndopavakahadzika, vakatomboungana vanhu vachiona saizvozvo. Kungoti ini handendanga ndisipo, asi ndakazoita zvokunzwa zvakungotaurwa kunzi izvo kwazooneka nyoka yanga ine chipfeko chechikadzi. Hapana hapo kuti vazomira kuti tione tese. Yakabva yatorwa, ndofunga vanga vaita nguva vanhu vachiona, ndobva yapiswa. Pakuona kwangu, vari kuti ivo amai vomba ipapo vaitoti vanga vasipo, vambonoshava kumukaradzi. Saka vakazouyawo madeko vakutsanangurirwa nyaya yacho. Vakanzwa kuti nyoka iyoyo yatopiswa. Ndikati vaigopisa tisati tasvika, asi hapapa sisina chokuita. Ndo maziviro andiri kuita nhau yenyoka iri kunzi yakawanikwa iine Chipfeko muno muvhireji mamadimutsa machief matope. Asi pamadzimai emunharaunda hapana here akakwanisa kutaura kuti chipfeko changu ichi kana kuti changa chatopiswa? Pane vanga varipo hapana zvapo akadudzira kuti chaiva chipfeko chaani. Vese vakatadza kunzwisisa nhau yacho, asi hapana akadudzira kuti ndechake, asi vainzi vakatomboungana. Saka imimi sasabhuku munofungidzira kuti chii chaizvoko? Nyoka dzakudya mabhurugwa here, dzakudya hembe, chii chingave chakaitika? Inini semwana mudiki ndakatoratidza kuti ndakaita semwana mudiki pazviri. Handisati ndamboona chiitiko chakadaro sinzi ndaberekwa. Kutotanga kunzwa nhau yakadaro, saka handina kunyanyozvibvuma nokuti ndainge ndisipo. Asi dai ndakazviona ndainyatsogutsikana kuti zvinotodai naye uye zviri kumborevei. Maziviro andiri kuita zvangu. Imimi muri tingati amai vepano yehanzvadzi yenyu nai? Amai vepano yehanzvadzi yangu. Hamuna kumbovapo pfungwa yekuti dai mambofamba manzwa kuti nhau yakamira sei? Kubva ipapo hanzvadzi havana kana kutombotaura neni nenyaya yazvona. Vakangoti kusvika vachiudzwa nyaya iyi vakabva vatonyarara. Hapana kana kuti vanditsenhurire kuti nhau yadi kunzi yaitika pamba apa inhau yakadai. Vakabva vatongoramba vakanyarara.
zvokuratidza kuti ndakatadza kuziva kuti vari kufungei ndoma ichikiri vakaita nyaya yacho. Hai, ndakasvika nyoka yaurayiwa kudhaya, saka pakasvikawo vamwe vanhu ranga varohwa padumbu pabudisa jira rinenge white ranga riripo. Saka vamwe vakuti mazai, saka pakunzi mazai vaipe vanhu pakati tega tinyatsokuona kuti mazai here shuwa. Vanhu pavakaona anga rine chipfeko anga chirimo, chipfeko zvingabudiswa chese angobuditsawo pisi yekuti akapisi kadidi kungotiwo vanhu vanga vasinganyatsoziva kuti chii chezvo. Nyoka ikabva yaiswa paseri mandaitakura ndibva ndaendesa kunze kwomushawa ndasvika ndabatidza moto mandaipisa itika randakaona zvokuti vanhu havana hawo kunyatsoziva kana kuti pakabviswa kapisi kadiki, but chokwadi chiripo ndechoti raive jira raive mudumbu menyoka, ndizvo? izvo chokwadi. Uyezve pati yamakaona yacho diki iyoyo yairatidza kuti chipfeko chemunhukadzi chemukati. Sekufunga kwako iwo nyoka dzakudya mabhurukwa here, chingave chii chakaitora nzvimbo? Ndisingazivi zvangu kuti nyoka ikatoonyiwa nomunhu aitobva mutele takutobuda kuti atoya apinde munomu bopo akasanganisana naye. Yaive hombe zvakadii? Yakareba zvemita sanga yakakora so. Inyoka rudzi? Inenge cobra. Cobra ndo inonzi chine muchishona? Makure. Makure ndo inofutisa pauro? Inofutisa pauro. Inini ndineitwa Mikmo Chibundu, tiri sabhuku Chingwere, ndiri messenger wa Chief Matope. Ndiri mudunhu chitiko chakaitika ichi. Chitiko chikakashamidzawo tese kubva watakura kusvika patiri pano. Handisati asangana nechitiko chakafanana naichocho. Zvokuti tanga tichitopanhaurirana nekuti chinzi chapinzwa mudare raChief Matope. Tatomboti patichanyatsa kuwanawo kuti tinyatso kuti vanotipepetera tinyatso kutitsanangurira kuti chitiko ichi chinombova chii, kana pari kuti pana masvikiro anokwanisa kusvikawo achititsanangurira kuti chii. Zvinhu izvo zvikutotiremerawo kana patiri panapa tese. Chitaisa nemaringe nemvura yanga ichitombonetsa. Zvanga zvaita zvimisikidzo zvarakutombonzi navanhu ndozvimina zvikugona zvikukanganisa mvura kunaya. Tingakuti naipapo isusu patiri nezera ratiri no hatisati tasangana nechiro chakafanana naichocho. Kubva ndakurawo kusvika ndisvikawo pandiri panapa. Ikawa nguva yekutanga kusangana nechitiko chakafanana naichocho. Asi kufunga kwenyu chii? Kufunga watingeta kuita isusu sevanhu vatinenge tichitaisa tingeta kutotaisa dega kuti unenge uri kuti ushereketwa kuti vanhu vanenge vachigona kubata mishonga. Usingazivo kuti pamwe unogona kuzosanduka uchisvika kusvika zvimisikidzo zvakadaro. Sekufunga kwatinenge ichita kuti tinenge chingonzwa kuti munhu akaromba anogona kuzosvika pakuti adai. Zvinhu zvichigona kushanduka zvichisvika pakuita zviono zvinosvika pakusvika kudaro. Muri yeZimbabwe ndofunga nhau mainzwa taita urombo rakashata kuti mamhave pano tawana vachinzi vaenda kumunda. Saka naizvozvo hatina kukwanisa kutaura navo. Tangokwanisawo kutaura nemwanakomana atawana ari pano, uyo ataura kuti pakaitika futi chitiko ichochi anga asipo. Uyezve nyangwe dai mama tanga tavaona zvakare vanga vachinzi vanga vasipo pazvakaitika, asi chokwadi ndechekuti hongu nyoka yakaurawa, hongu nyoka yaive nechipfeko chemunhukadzi mudumbu mayo. Mule Zimbabwe ngiyathemba sesifikile emaphethelweni yohlelo lelakade silalo. Mule Zimbabwe lizizwele lapha usabhuku ekhuluma, lizizwele lapha ipolisa lenduna likhuluma, lizvile lo mfana lo kade ekhuluma onguyohlala lapha but uthena wayengekho isehlakalo lesisenzekala. And lizwile lapha kuthiwa umama sizamthi simdile kwathiwa umama usengaphi usemasimini. Vele kuyafana futhi ngoba kuthiwa wayengekho isehlakalo lesisenzekala. So sizamile ukudinga ukuthi sibe lalaba ababonayo, but hayi khanye ngana babambeki, but kulabantu abawitnessayo njengoba liboniwe usabhuku lepolisa liyenduna lifakaza. Isusu chatangoita panguva ino kamuri yeZimbabwe kungokuratidzai mufananidzo vhidhiyo racho renyoka ichiurawa, nyoka yacho payakaurawa kuti yanga yakaita sei. Asi
zvinoomesa matemukanwa zviri kuitika munyika yababa. Hatichazive kuti chii chiri kuitika. Pamwe panonetsa ndepekuti dai takanzwa mumwe munhu kana kuti mugari wenzvimbo ino achitaura iye kuti chipfeko chamaona munyoka iyo ndechangu, taigona kuwana pekutangira. Togona kufunga kuti kuda nyoka iya ishandiswa uroi. Kana ishandiswa uroi, naizvozvo zvinoreva izvoka kuti munhu anenge ari chipfeko chake anenge ari pataiti, anenge ari panguva yakaoma zvachose. Vamwe vari kutaura kuti nyoka iyi inogona kunge iritori murume wemuridzi wechipfeko chakawanikwawo. Hazvizivikanwe, tiri kudzinzwa nyaya dzakawanda dzakadaro zvakare kuti nyoka dziri kurara nevanhu. Naizvozvo munotondera yatakakupai yekuwarren park yemwana muform 2 uya achitaura zvakare kuti ini ndinorara nenyoka. Tikaenda kumusha hatirare mumba, tinorara panze, nyoka ndiyo inorara mumba. Zviriko zvinhu izvi. So mule Zimbabwe ngalesi sikhathi sizathu kulinika ivideo yenyoka le ibulawa. Mule Zimbabwe ngiyathemba ukuthi maybe lingabe licabangela into eziningi kodwa lathi yuludaba esilitholileyo. Ndo nawe yatakupai muri yeZimbabwe. Ndoda kukuvimbisai kuti ticharamba tisangana nemi tichikupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yababa, nyika yechizvarwa. Vegokwe kamogadzirira taakudzoka zvakare. Tanga tagarisa nguva yareba tisina kumboti kaiwai chera mugadzira kwenda gokwe. So mule Zimbabwe ngalesi sikhathi siyabonga ukuthi lihlezi lilathi, siyabonga ukuthi kade lilathi njengoba limuzu Andrew singathola isikhathi sizathi siyefika egokwe. So mule Zimbabwe, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.